Kalafu but apa ndikauya apa atichakwanise kuenda kumakula ayo kama Kalafu because hantu wakalegalize short na platinum here. Bloka mai manje apa Ndikuto we good platinum. You can't even handle me. I'm sorry to say this. That was just your content, bro. Tatopo bloka izvezvi. Yauti akutanga undifonera tindivhundutsira. Muri kufira mjeri na Kalafu. Kisimotsura mningi wako ndikati iwansi mwana wako taura neni moshi. Mumi safe. Ukatadze kuenda neni kubhawa. Nenyaya ya Platinum Prince ani basa. Anja nezvei. Ndakalegalize short. Ndakadzofa. Izwainini. Izwainini. Shotireko ndikutobhotwa mublock izvezvi. Dai pane vanhu vanorekodha vatorekodha ndikutobhotwa mublock. Don't want to record. Kudo kuvanhu. Nyaya yacho ndikatokudza unotoonawo kuti wega sanga. Kudo une munhu akakuveya here wewe. Anoti waini Gudo andimufarire ndodhiniwa naye. Ari munhu anotedzira. Vari kwakanyenga baba. Havazondigoni. Saka chichaitika Kalafu? Talk to me. Chichaiti. Wanna play? Iwe vanoziva Gudo izvezvi nechahaso rangu rekutengesa masini chichi. Do you get my sense? I called plat shit, bro. I think na minda ndaenda period pari kubhaizika vanhu. Munhu akati, "Ye mwari wangu ndabva ndafara." Ye chichi, then inini. I think kana iri nhumbi yakamufera. Mira. Mira. What was the gangster kuti waenda period gangster ndobva celebrate? No, ndakamutada kuendawo Nhumbu yatokura Gudo zvikanzi inhumbu ndikati munhu agotanga kufara zvekufara zvazvo kutoke pamwe munhu ari virgin achangotanga kuzvara nandati boss saka iye manje angachita zvina shoshos ndikamufonera ndikuda mari mulife make mari andisendere zvezvi $70 Gudo izvezvi nendimufonera anotitumira maconfirmation ema2000 anzi ndikuita madhire diesel asi mwana wake ari kumuda but muduma chaasitokwanisa kumuchengeta. Ndabva nangomunza kuti ona ke wewe andichakuda ini nemari yakawanda kudarika. Ona inini ndakutombodanana nemunhu akumbokuchengetera nhumbi yako bva ndamublock. Kalafu. Ndoro nhumbi. Ndinayo zvangu. Ya Platinum Prince. Iwa ndisanganise varume at a time. Ndinotofamba nehwani chinhu hwani panguva. Ukunzwa. Ndobva ndipapedza. Then Platinum akanditi zvonizvo. Platinum ndakanamufonera ndikati sukwanisa kuchengeta nhumbu kana mwana ndakunoita abortion agondifonera zvikanzi ndiri ndururani watoparara watofa iwe watoraya mwana wangu ndakuto sevana vadiki anzi watouraya mwana wangu ndiwatofa iwewe watofira mujeri akufonera Kismo zvikanzi Kismo get ready ndikupfuura ipapo nepolisi matofa mamujeri. Especially the doctor Kismo ndati doctor vazopara Kalafu ndinomuda andikwanise kumusungisa Kismo but doctor ndikufa navo Kismo newe wacho hanzi Kalafu ndomuda but Kismo na doctor ndakutonokusungisa ndikati iwo kuda nhumbu yausingakwanise kuchengeta iwo kana nhumbu ichida chimera ndiitsvagire baba iwe mwana iwe uchazomuna kana akura akuda baba wake. Zvikanzi Kismo watozofa na doctor mese maparara. Saka to avoid those shits ndabva ndaudza Kismo kuti mwana ari mudumbu medu. I'm Kalafu, I'm a brand. Ndotengesa maproducts amwantengo every day. Mwana tochengetana nangomubloka. Munhu handisendere maconfirmation emadhiziri ema2000 years. Per-month kana pa2 month ondisendera $70. Nhumbu yacho yakatomuvenga itode kumuona kwaya kuno kune nyungu mamusanana. Kalafu. Kuno kune drama kuno. Kalafu wakawabadati. Drama. Zvanzi ndakambouzwa yaconfuse kuti Kalafu achakuvhurira hope. Ndikati nini ndinoto when it comes to my life ndomira ndiri one newe uri wega. Namuisira mameseji ndikati kana uchida hondo yacho
hanzi yemazoparara mazofa. He mwana, ndikamuti mwana usingachengete anosenda nezuro ndakasungwa inini ndine nhumbi yake basi ndakarara mupolisi. Wasungirwe. Iye ndakakona ngala kuyo neboys 4 zvepasocial media zvekutuka vanhu. Aya neboys andivharidzira vadonro vabva nameka phone call kuna dede wangu. Zvaitikira mbaro fuchi ndo ndakakurirawo magaba. Dede wangu ndobva watosvika ndikadziona ika ndakaunganirwa ne4 varume ndakurohwa. Saka panjiri ndakagara mota batadopwanya moto svika. Dede wangu anotora maminutes ka vachisvika kona ngala anoziva kuti pauya 2 makombi. Inonzi machi magang makorokoza kunoshanda dede wangu kumbare kuya kumaflats. Asvika dede wangu obva wasvika pamberi vari 2. Kona ngala akati isusu tiri 5 mane mamonya vari 2. Vabva watondibata saka haana kuziya manje kuti pakawandwa. Azoshamisika manje kona ngale kuti vanhu vese vanganawo 4 vatopasi vakurohwa. Saka kona ngale pakanoti vese takuvarova akabva afonera polisi. Saka polisi yakasvika inini ndichitotema kona ngale nematombo. Ndichitomuposera matombo ndichitomutema. Saka polisi yakabva yangosvika nekuisa inini cheni maoko because kona ngala akafonera help ari atanga ndikunetsa nemusikana but pahondo yacho aiitira mbare mandakakurira. Saka iye ndiye watikazorova. Saka pakafonera polisi yakatosvika ndichimwaya matombo kuna kona ngale because vamwe vese vanga vadonha pasi vake vese tavarova. Saka polisi yangosvika nekundisa cheni iye andisungisa ka ndobva ndanzi pawapinda mukati ndikati handipinde mukati ndega. Iye ndiye anditanga fight vandavhurisawo dhoketi rangu tese tarara mujeri tese tarara mukati tabuda makuseni ini nakona ngale wacho. Apa ndine nhumbu ukunzwe here ndine nhumbi nababa bharanze kutoti mwana wake anenge achirara achirumwa netsikidzi but Ndine nhumbi nababa bharanze. Tofanira kutoshanda kutochengeta muri because mwana anenge ari wedu achazotichengeta kudaro. Inini ndoda kuziva Colorful kuti nakona ngale zvanzvamboinyuita sei wakamutuka akatanga kona ngale inini pakadyiwa kona ngale namadviper ndakabva ndatanga umanager madviper inini ndinada kugara naye. So pakabva mapeji ana madviper akabva apostwa ini ndina madviper kuti Colorful new management. Ndobva ayana ndobva ita video kuti kona ngale kuti madviper wapera wakumanagwa naColorful. Saka ini nakaratidza kundirerutsa pasocial media. Ndopa ndakabva nangobata foni zvangu zvezve ndikamutuka iye nekunoperera dzinza rake rese. Saka iye akabva uyasvikanzi iwo ndakakuti zvonizvo uyo madviper apera kumanagwa newe but iwe kuzondituka nekunditukira vanhu pakwedu zvazvaita sei ndikati ndiri munhu wemusikana ukatongonetsana neni nongokutukira mhuri yese. Ipapo manje akati watofa zvekuti dai ipapo ka dede vangu inini dai vavasiri dede vangu best friend yangu takabatana kudai igangster pasina kuti nini ndina vana baba vakawota vevaya aizvezvi ndakaparara nekurohwa because kona ngala akauya nevarume mamonya vangu vakapfeka hembe dzezano fichi dede vangu 100% zano akuya nevarume kuti hanzi rohwa ine bwezi ramudhara ane draka zviri fani kuti munhu wechirume anouya nevarume kuzorova inini but iye manje hapana kana kuita 4 minutes dede vangu nangotexta message ndinayo phone mangu ndinazokuratidza ndinayo ndikati I'm in trouble svikai pasport. Dede vangu vanotora maminutes vanga vauya pangosvika chete mahwana akatanga. Colorful uri kundudza kuti kona ngale akauya nemamonya 4 kuya kuzorova iwewe kana neweyo kuya kuzorova munhu wani musikana mumota mamuna Vanjoga ndaifanira kutoita video naVanjoga. Ana Vanjoga vese veve vakapeta because akauya nevarume okunzwere. Vanjoga yangoti sorry inini panguva iyoyo ndaingofaitira kuti ndisabude mumota. Vanjoga itosvina parara aingoti sorry. Saka ivana kona ngale ndaiurayiwa ndakabva namti nayo kona ngale azokwanisa kubuda muri varume munondiparadza pasina kana 5 minutes 2 makombi amudhara wangu deposit rangu ndeyekumbara vanosha zvaitikira munationary ini ndakakurirawo magaba 2 minutes
vanhu vese vanga vana kona ngale vese vanga vagara pasi ukunzwe vakwapaidzwa saka ini ndakabva ndangodza tete vangu kuti chibatidzai makamera bva ndangotangotora matombo manje ndandatanga kuvhiriridza una kuona here mavhidhiyo andakanetsana naye kuti inini handatoiswa marikiti ndatosungwa because polisi yakasvikira inini ndichitotema kona ngale angasakwanisa kundidzosera because papashata apa iye hasu yekumbare apa vanhu vese vekumbare vakuimba kuti siyanai naye Kalafu ii ndakaita manyemwe ndikamupama again ukati haudi kupeswa ngayo asi zviri fani inini pasocial media hanei ndichitongofunga kuti pamwe skiri because inini pese pandoita conduct pandoisa content ndoisa nezvemafuta angu but handina kutoziva kuti ndichatoda kutourayiwa nakona ngale but akaita mistake yekuti akauya kuzoda kundichikidzira kumbare iko kuriko kwandakakurira saka iye akabva kubulawayo chero even akaimba munhu kugeto kwake munhu ari wiki kona ngale because haumbofe munhu wechirume munhu wechirume haumbofe wakaunza mamonya kumusikana azvite kana uri muitirikura zvakaita hazvo pakabhaizika unobvunza Vanchoga kana uchitaura naye Vanchoga anga akutodedera kani maoko akutobvunda mawana atotanga Vanchoga kungoti sorry kuna kuona ngale sorry where's my phone murumere kuva komono kwamjita vana kusimuka mirandi kuratidze phone unoti ndiyo akatanga ndikuratidze koya message I texted my father for help miraone umaona kai akubudera ndafuna aisizonyazoti geji zvayo zvaunokwanisa kuti aiwo ndakatoisa message ndikati dedi huyai nawo pambare police station pangwambi ndakutofa kuno mukanonoka kusvika after 10 minutes munosvika zvadhakwa ende dedi vangu vavatore maminutes because ndiri mwana wavo vakangouya ndobva vapedza sikakona ngale zvakatomubhowa ndipo kama ndisiro kanamba dzako kuinbox ka so that ozondipo ma-screenshots ndizomaona ndotokupa nezvese nemapicture nekurwa kwese pana chatisina zvimwe zvatopostwa kumazim celebs kozi hapa akazoitikira drama kozi inini ndakatanga kuzoiswa macheni because kona ngale ndiye akauya fight but fight yakazenge yatopanduka because inini vana dad vangu vanga vatosvika fuchi dad vangu vanhu vekumbare vanotonyatsozikanwa nonzi chero nguva dzemusangano dzasvika vanotobatikira ndeverali akuya nevarume vevangu vakapfeka hembe dzeZANU-PF 4 ndozvavakanyanyorohwerwa izvozvo kunzi musatisvibisire musangano muchidherera mwanangu ndozvavakanyanyokopaidzirwa apa manje kona ngale akareba ngachimbondudza kuti ndine pfuti kuti kuita hondo dzana maini kuita hondo dzana mainini Kalafu aisarena zvamini aisarena munhu wechirume akandodzoti panapa Kalafu kasabuda mota ndakutombobudisa pfuti necheni ndikati ndazoshudwa but ndakashamisika kuti vamwe vese pavakarohwa ndazobata dombo akareba but ndaita kumuvhiriridza zvekuti iye ega aitonga akutamba inonzi akutamba rumba achijamba matombo but anotokwanisa kutondiguma munhu anoyozorova musikana ndamukurira ini nobva afonera polisi obva avhurisa dhoketi ndobva ndamuremerera padhoketi racho ndobva ndasvika ndamuvhurisirawo tese tiri turi tobva tarara mukati tazobuda tese masikati marodi 2 nhasi pautongoda sting yaKalafu versus kona ngale mungosirana headlines katongoti 8 matombo hai ndomuparadza ngaatonetsana neni kubulawayo as long as iri Zimbabwe chete faninge kutori kumpare wes inini ndiri mwana wegangster atozviona ega kona ngale kuti zvisina polisi mukati zvega ungatange kurova musikana uri murume apa wese dai auya ari ega achindirova kutozoya nevarume 3-4 vane hembe dzakanzi boys ra varume vevo vanzi izvezvi toda kuroverai mobvisa hembe dzakanzi boys ramudhara ndimukusvibisa nye handati vaumburudzwa pazvidhafu so zvaichinyatsodadisa kunhonga nyama dzavo vachikwapaidzwa pakashara but inini
So colorful mwenzo ntaurira. Na Platinum Prince, alright, triggers name yani time yakura sei. Mama nzimanga. Takenda riniko kushava sasa. Yakanobatira kushava, ndekushava ne triggers. It's a month because pane patakamboita 7 days. 2 weeks nampereka dzoshava nekushow. Hakuna ma morning after kusango taitra show kusango. Naje kuti Kwetira kusango. Chasho kuti taigara kusango. Ayewa like taigara kusango. Alright. Patakatoende koko katikanoita 2 weeks tichigara ikoko, but before 2 weeks tatoita 1 week foot tichigara tese B&B ekupi mtown. Saka iye neni tikatonyatsotenga pregnant test rema month atonyatsoona mukomana kuti rema weeks iriya. Ayatsoona mukomana kuti azviita, but ari kuita kufarira mwana akakutodarika inini ndiri ndakabereka mwana. Hey. Apa asikuda uzotengo magunanzi. Mwana Hans ndiri kuda inini ndikangotaura kuti ndakuda unoita abortion. Kismo do something. Mwana wangu akurewa. Kismo numbu nge mwana akufamba kuda mimba stereki asingagoni kuchengeta. Anauza sisi wangu kuti Hanzi numbi yoyo musabvisa ndinoita something yacho inenge iri $2. Mari singakwanira kana masiki. Akauya kurara muno. Musuno ivirenge muzeire. Musuno ini tumwe tumbwa twanombodana. Musuno uyu auya uzotiona. I was not feeling well. Garara. Ndo itori fani. Nyaya toda kutotaura ndo itori fani. Unoziya. Ndandatomuda iwe zvekuti handidire varume mari because I'm a hustler. Tikada tochitarisisa inini ndine mari todarika Platinum Prince. Ndikunyeperi. Because inini network yangu pa tongoti inotosvika kana mari yakawanda because kana per-day ndichitokwanisa bata 300 and mukumbire mari yake handisise ndikunyepa. Inini nditori nemari kumudarika kana patikandozvishava nekushisho chedu chatikarohwa nemakorokoza. Aimwe ndikumbira mari because ndinayo. Kuchishoka ichocho chatakarohwa nemakorokozo. Kati munhu ndaimira naye. Mumwe musi mira kuze last week iyo yako. Mira tidada kuzanyeri fani ndo inosengesa dadarara. Akaya kuno ku last week kumba. Ayozondonamba kwa Kismo. I'm not feeling well. Saka ndifana ngensiri ndega. Of which nine boys Richman basi. Ayoyamba kwa Kismo. Ayoyatorara pamba. Ndikurwara nendo basi. Saka nokuzobuda makuseni. Usire Kismo mari echikafu. Kumukira kumafuwa chitiza sinosiyera dora. Ndakachomuti kwa senda kuti ndikunocheka Israel. Ndikuze uyarinze abvadzi dakarara kakumairon force kana Kismo kalazo uzotisira mari ko wakwenda kubiswa nzido unocheka endrive panze kubuda sinopfeka sheti achitiza panze kuenda ndokuienderacho ndikazomufonera ndikati newo asori Down syndrome ere zvikanzi nasingakwanisa pa Kismo bari wagokarara zvine musoro apa everyday apa inini pamari akatosenda mulife mangu $70 iyoyo akaisenda kufoni kwa Kismo ndisitoripo nenyaya yekuti ndamuti uzopa Kismo mari anongotaura kuti handina kwakubuda mbame vanhu na4 AM usinopfeka sheti uchitiza kuti uende kode yakatengwa panze rechidhira iyo gudo nokuziya kuhaifilidzi kuorohwa munhu akabuda sina hembe ainzi imbavha pakati perodha chiro chakaenda achitiza usiyochengesa mari achitiza kusiya kana $5. Zviri fani inini nditori nemari ndosaka ndichiuya pasocial media panapa ndichitaura shiti because ndoshanda handiyozotsvaga varume ndosika ndichidanana naivo avana Platinum Prince marombe because ine ndisiri pakutsvaga varume ne ndichidanana nevanhu love. But in Platinum Prince nomona akarohwa masmart cham feso yamari anenge ainayo ndichida kuexposa zvangu but ngwangoriwo baba vemwana wangu but torina mari ndine mari alright good because inini ndikada kuzvitarisisa kazhinji kacho Platinum anenge angori ndipo 10 mari yangu iri miko cash ndipo 20 mari yangu iri miko mari yacho iri miko cash yakandibiwe aibude
yokogara Banotori vekokeshi yacho haibude. Ukatona ndatotaura kudai so nendatomurespect nendatomudisrespect anokodzera kudisrespectwa because ndibaba mboko. Ndakatomitiswa nemboko but harisi dhiri futi because mwana tochengeta. Susu toshanda sha. Ndine mari vanhu kwese. Hanzi problem wadamu nakati. Pane munhu esakomende kuti problem wadamu nakapera kare. Inini ndaisadanandirana naye kuti akapera kana kuti chii. Ndaidanandirana naye love. That is why ndichitotaura shiti panapa ndiye pasocial media zotsvaga varume. But iye Platinum Prince akatadza kuonera aitozoti ndomuda and aigara neni kuzvishava net 24/7 zvese taita. But munhu pakuzoti iye ndikamuti ndine nhumbi yako chengeta nhumbi yako isati yabuda anenge achimoti mari rimeko keshi. Nanhasi mari yo ichiri meko keshi isati yabuda. Every day ndipo 30 mari mengo keshi kubva nhumbi asi yangu mari yadya yatowanda but ine ndichitongoti bho ini ndotengesa mafuta anondiona kuti nene mari every day andoshandisa advantage but inini handaumbopiwa nemweya mutsvene nhumbuka apa iye ndiye ari kutonyanyoda mwana stereka anozvitanzi ndine mwana hwani but ndatomuzotiona mwana ndatobva wamubhuloka ndikamuonesa ndikati onaka inini izvezvi ndakutodaya nemunhu andotoziva kuti ndine nhumbu ambokuchengetera mwana because yori ndonda unomitisa but ozogona kuchengeta mwana iyeye munhu unofanira kuiti sezvino Kalafo ndombobvunza tomboti Platinum Prince azouya kwauri mangwana but aona wangu ainoti wakatsama neyese yandaita yaye but handomboti tisiyane neye kuzolaudana pamasocial media ini ndakuchengeta nhumbi yangu akauya akakusiro kana mbijana yekuti umbochengeteka kwemazuva mashoma anoteera. Are you willing to go back in good books now? Uyandikuzi akazike kutanga so like ndoyozotaura panapa munhu akazike kutanga phone yangu iripo every day isori baby ndokuda ndiri kugadzirisa nyaya yematrack emadhiziri apo anowana asingagonotenga bhuzu dzake ndozvinhu zvinondibhowa every day nai every day munhu anenge achindudza kuti ndiri kubet bridge ndiri kuZambia ndiri kubatanidza mari yekuti andirore adondirora nemari ipi asiri kukwanisa kuchengeta mwana wake. Ndatobva kumublocker and I told him kuti right now I'm ready for everything because iwe uri stupid. Unondudza kuti uri kugadzira mari yekuti undirore but kamwana kako kari mudumbu cheko hausi kukwanisa ukachengeta unondudza kuti hanzi anomeka makozi ukunzwere tiri mumba yellow boss ningi 20,000 yangu yanimatiri kuita sei 15,000 yangu 15,000 achitaura yega pafoni what a good adolescent don't zvinopedzisira zvakubhowa munhu wechirume yellow boss vashandi vangu vese vari 5 ndikuuya batai 15,000 batai 20,000 iye munhu anenge asina kana $10 kana ne 20,000 unotizire mumba usinosiya mari yechikafu iyo kana zvoti vakanimbitiswa nenhumbu Guys, I mean, say, achitaura ega pafoni ndabva kunoita madhiri edhizi ndikuda kunodhiraivha track kuti vashamba vamugode mangwana ndikuya ne40,000 kuti ndikurore how come Platinum Prince unomeka makoze 40,000 but iwewe chaiye ndikakuti ndipe mari unenge usina mari yane ndichitoda mari yako yaunondipa yakawanda haitosvike kana $50 akazondisendera $20 ndikairamba ndikati kana mwana wangu mari iyi ndikamuchipisikisa $20 abvube ndinawo machatsi ese ndichimuudza kuti wokupa $20 ndiani naiwe akandipa anoita makozi e50,000 20,000 US obva aita makozi wawo obva andisendera $20 ndakamuti rivhesa kamari kako back mwana wangu ndikampa mari ndikamutenda unoshandisa mutende tupisikisa anoiramba vazosenda $50 mangwana asi munhu anoita makozi ema50,000 hanzida kuroora apa pakuoneka achitora yega like I have 100 now munhu ekokeshi Kismo, are you listening? Munhu ekokeshi kuti haana mari foni
kufonera Kispo ari pashamwari dzake asvikanzi izvezvi dangofona hanzi izvezvi dangokusenderai $100 izvezvi so yekuti mungoshandisa transport kuenda kuskani but ndasenda $100 ingori yetransport zvese zvadiwa ndokupai but izvezvi manje problem ndeyekuti havana mari pane 50. Iwe mfane uri kuti hauna mari gulezi vangu vakamirira mari mukadzi wangu ari kurwara obva tangotaura yeganzi mukadzi wangu ari kurwara gulezi wangu akamirira but I was tolerating zvese izvo ndichizviona because munhu wandaidanana naye but haundiitire koye $50,000 platinum prince uchindisira $20 and $4 wondozoti hanzi da kukuroora ende iye ndabva izvezvi usatoita ko ndabva kumisira kuti plat izvezvi I'm ready for yako iwe neni tiri tu tinoipedza inini handichakude but do want me to kuti tichengete ndikamboti inini mwana wangu ndomuchengeta kana kuita zvandada because dumbu nderangu zvikanzi matofa Kismo na doctor you are done ndakutopfura ndichitokuuraya ndeive gangster kusouth kuti urayira mwana iyi majeda hanzi ane mota yakaita seko please ane mota yaanowana kupwa platinum prince ndaingodanana naye because of love kwete kuti ane mota rei yaanowana kana rori hanzi ndaiva gangster kujoza fonera Kispo zvanzi Kismo iwe wena doctor ari kubvisa kalafu nomundimi makutotanga kutofa kalafu wachatozofa but ndaurayei I can't arrest it but doctor newe ndakakuudza kuti Kismo do something hanzi ndakakuudza Kismo kuti do something panhumbi iyoyo I will pay you but wewe ukudosiya kalafu wachiva wakutosupport ndasenderwa audio show roti alright it's fine matanzi mangwana ida kuratidzei kuti who I am inini mangwana munhu wese achatonzwa kuti kalafu mangwana munhu wese achatonzwa kuti Kismo na doctor vafa iwo kalafu ndichazokurai after 2 days matoma ndaiva gangster pajoza dafa gangster remutonono anonde asi platinum anenge achi inini ndiri munhu wekuti ndotomuudza pafoni kuti ona inini ndotozoti uri romba una mari but isusu tengodanana because ndiri hasela nakana mota anouya neindrive bvanduudza kuti you know kuti I don't like to drive saka ndoya nedrive you don't want to drive chiko sina mota hapo bvati kune munhu weinvest akanzi ochange kana abhadhara $20 pamwe ndio inenge iri yese but keep change izvi anoti akatagurwa neindrive akabhadhara kana $10 indrive ichita 5 anoti keep change auya muno mumumba kubuda makusena asinopfeka achirwa marathon asina mari yekusiya chikafu and you expect me kusekerera munhu akadaro but kalafu kozita rake anonzani anonzi Ian abatoreka zita kechirungu anonzi Ian inini ndatomuudza nhasi gudo ndikati inini handichakuda handichatokwanisa kudanana newe but hona kanhu kako kari mudumba ako uri kugayei maaudio atangondisendera mascreenshot emari dzaari kutransfer dziri basa rei paconversation vanenge vachibhaizika akamboudzwa naConfused kunzi siyana nakalafuyu kambhaizira anokuitira mashura that was not a lie iye Confused wacho futi yeye futi anenge achitaura futi pamusoro pangu handitorona basa naye handomuziye zvoitoti ndikatonetsana naplatinum prince aripo vari 2 ndotomukwapaidza anenge achingotaura nezvangu anondizira kupi ndakatomuvengawo zvangu Confused anombokudiscassa Confused anotonditaura sha waiziya ndinobata foni yaPlatinum nditokwanisa kutaura zvese zvinhu zvinoitika mulife maConfused naPlatinum but Confused if you cross this time ndinonyatsopinda manje hadi because ndakatsamwa asi tombori munhu akanaka uyoyo kaplati katori nani ngasataure zita rangu because akataura zita rangu chete Confused mabara atotanga vanotonyatsokudzokera uko nonyatsoexpose ndo zvangu handitye varume faningi ava vari 2 Confused naPlati vari vega vari 2 ndiri 1 vakangofanana neni vakadzi ndovakurira kana ndakwanisa kukurira munhu ane nyama ora gudo ndakurara chagudo ndane stress ndoita miscarriage kaPlati ke auite stress auzoita stress tototenda mwari vakatoita kuti tigadzire mazita tishande ndobhadhira chikafu ndobhadhira chandadya can do anything because mari mazuva nondohasela kodai ndaisashanda ndamitiswa nebenzi roriye hatinyore zvinyadzi mucomment section
Colorful wari kuona papa andogona kutaura zvinyadzi but hauna mbomunzwa chitara Eh, zvinhu. Blog yamunhu atuka zvinonyatsira mucomment section. Akanzi MC Wizzy. Unoda kumuona panapa. handitotaure zvinyadzi because this is not my page and I respect Gudo because hadzisiridzo nyaya dzake. Ndongotuka vanhu but izvezvi ndiri kungotaura nyaya iri kuitika mulife mangu. Isinei nezvinyadzi. Hatitaure zvinyadzi panapa sorry zvenyu. Kune vachangoti joiner guys, munokwanisa kupressa kaheart mike orange kari pamusoro ako. Also make sure to follow the platform. We are the home of entertainment, the home of celebs. Nhasi ndatsikwa nehanzvadzi yangu. Top shutter, the munhu ari misunderstood wamuri kunzwa uyu anonzi Colorful. Vanhu hamungomuzive chete. Ini hamungomuziva. Ndakasangana naColorful kwakawanda yesterday. Haasi mboko as you guys think. Haasi mboko. Handisi mboko handisi mboko. Atori mboko mufunge. Vanhu mucomment section hanzi Colorful akagonekwa naPlati. Inini ndini ndakatomugona because iye ndakamitira mwana waSasafe wakaona wachachengetwa nababa vasiri vake asi iye ane ukasha hwekuda mwana stere. Satambe nekuti ari kuziva kuti mwana ndewake but ndotomupa vamwe baba vandotodza kuti hasi wako but chengetera mboko iyi. Saka inini ndini ndakatomugona because iye ndiye ari muchiki nemwana stereki. Handigonekwe naye. But Hadzinombofarira hangu Colorful. but sei kuramba kubelieve iwo kuti kwaita dhiziri kuchinoi. 40,000. Izvezvi kutotaura kwatiri kuita palive so ari kuzviti ndiri kubet bridge ndanobudisa vakomana vangu edhiziri vangu vasungu 4 ndatransfer ma2000 Platinum Prince ndini ndakamuchinjisa foni ndamuudza ndine makozi nemaaudio kuti usandishamisiriwo nefoni netonge yatsikwa nemombe akaenda kanotenga imwe foni mangwana. But zvisezvo zvine ndichitomutukiro tambochinja haufambe nemukomana wako naye nefoni kutonge yatsikwa negonyetya. Maaudio ese ndinawo ndiye ndichitotraya kumuchinja nomuti Plati pato pachaitukana pependobva ndamuti handishamisirwe nemunhu ane foni inotonge yatsikwa nembwa yatsikwa akaita 2 days akabva atofona batoya kumba achinja foni waona. Saka zvese izvozvo ndiye ndichitotomuchinja saka hapana kundigona kwaaita because inini nhumbu iyi tasara nayo yaemba medu ende inini ndinotozviziva kuti ndinoshanda ende I'm pretty zvekutoti ndine nhumbu yake ndinotodanana nemunhu ndonyengwa ndomuziva kuti iye nhumbu iyi ndinayo but mwana ndewaPlatinum Prince yatichengete iye ari kuda mwana stereki obva azoona mwana wake achichengetwa nemumwe munhu asi aripo chete. Saka utondigona because iye ndiye ane ukasha hwekuda mwana anofonera sisi vangu anzi do something nhumbu iyoyo yakabviswa nosungisa niyo uchitaura tine madhiri $40,000 zisingagona kuchengeta mwana wako. That's bullshit. Yeah. Colorful. Haitiziva kuti Sorry Colorful. Mukomana aishandisa foni ipi. Mukomana aishandisa foni ipi yakarohwa nebhabhudhi waya. Chiri chifoni chigwa hachiri chiSamsung M13. Paipa paakaita nyaya dzake I think chakatsikwa negonyeti. Akazotenga ipi. Akatenga iyoyo kanoti kakanyowani. Akati kunochinjisa Rediziri. noziya zvinhu zvacho. Igoneti rediziri. Iye munhu anokundwa foni nesikana. Ini ndoshandisa iPhone mukomana wangu achishandisa kafoni kaSamsung ekupedzesera. Iye achiita madhiri ema40,000 pafoni. Akauya netext obva nduti do you know kuti I don't like to drive. Wauye muno muZimbabwe tane time titesa una mota but unoita indrive wondoudza kuti you don't want to drive, you don't like to drive. No drive yeyi komota yacho pasina. You don't like to drive saka ndaita indrive. yeah. I think inini nhumbu kusvika nhumbu yake yazvarwa yanainwadzi ne ndichingonetsana naye chete because ari kutozviziva kuti nhumbu iyoyo yakamumaka munhu Saka Colorful. Apa itori ko lumbu ikazo toti lumbu yazo. Toti lumbu yazo zvarwa iwewe toti lumbu yazo zvarwa iwe wakuda mukomana muchakwanisa kudzokera lera. kachasukutana nemunhu anzani Gudo muridzi foni yake akuida dai ndapinda nefoni yangu iri bo tinolinka Colorful tozojoina namangwana bo ndisiro namba dzako kuinbox. Thank you so much ndifunga mfana Kismo kawanika Good night Gudo bo. Urare bomo.
Colorful Ladies and gentlemen, ayo at the home of entertainment, at the home of pano celebs, pano please pana make sure that you have followed the platform zita rangu ndinoitwa Yend Samgudo. We chill with celebs every day. Colorful kwandiri isister yangu mfunge one munhu akandaudza chinhu chinonzi one love ndi Colorful. My bad. Chinhu chinonzi one love ndatanga kuchiona pana Colorful. Who else do we have in the house? Iris Music, je le sais, Mr. Glenora, je le sais,